Tinokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe paAfrica and Beyond Television Network muine wenyu Ronald wekwamakusha tichikupai nhau dzezviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Zimbabwe yohwina mukombe wekudzvanyirira kodzero dzevanhu mushure mekunge sangano reGlobal Alliance of Civil Society Organizations rataura richiti Zimbabwe iri pakati pedzimwe nyika pasi rose dziri kudzvanyirira kodzero dzavanhu. Nyika yeZimbabwe yakatora mukombe pasi rese wekutyora kodzero dzevanhu. Izvi zvinotevera survey yakaitwa neGlobal Alliance of Civil Society Organizations iyo yakataura kuti Zimbabwe iri pakati penyika pasi rese idzo dziri kumbonyikidza kodzero dzevanhu, kunyanya kodzero dzine chekuita nematongerwo enyika kana kuti anonzi mademocratic rights. VaJobs Kalande mumwe wevanhu vakasungwa uye vakarambidzwa kubhadhara mari yechibatiso iyo inonzi bail kwemazuva anosvika 300 vari mutorongo uye vasati vatongwa. VaJobs Kala mhaka yavo inonzi ndeyekumirira amai Mo Blessing Ali avo vakapondwa nevanofungidzirwa kuti vatsigiri vebato reZanu PF. Amai Fadzai Mahere vari kuzvekare kuenda mudare redzimhosva vachipomerwa mhaka yekutaura pamusoro pechimwe chiitiko apo pakarohwa mwana mucheche nemupurisa apo pavakanga vachimhanyisa makombi muguta reHarare. Vamwe vari kushungurudzwa nehurumende vanosanganisira vana vaObete Masaraure avo vari kupomerwa mhaka yekuuraya shamwari yavo makore akawanda apfuura mushure mekunge adonha mune chimwe chivakwa muguta reHarare. VaHopo Ching'ono vakambosungwa pamwe chete nana vaJacob Ngarivume nevamwe vakasiyana-siyana vachipomerwa mhaka dzimwe chete dzekuda kukonzeresa kubviswa kwehurumende yeZimbabwe nechisimba. Asi ivo vanoti vanhu vari kusungirwa kutaura chokwadi chiri kuitika munyika yeZimbabwe, kunyanya kubiwa kwemari negoridhe pamwe chete necorruption kana kuti uori. Tinokutendai nerutsigiro rwamuri kutipa pano paAfrica and Beyond Television Network. Rambai muchisubscribe nekushare mavideo ano.